sekuziva kwedu pachivanhu chedu zvinhu zvinonyadzisa kana kuti zvinhu zvisingatombofa zvakaitika, asi ndizvo zvakaitika apa, zvekuti mukwasha anosvika pakurara naAmbuya musango vozobatwa sezvakaitwa nemurume wekuchivhuyu. So guys, uchangotanga usvika panapa ndokuchingamidza nemufaro ndichikomberesisa kuti kusubscribe mahara, usubscribe pathis channel paBombshell Television. Asi kana uri returning subscriber wakasubscribe kudhara, just like this video. So nyaya chaiyo yakamira yakadai. So mukwasha ari kunzi angaenda kumombe semazuva ese aienda nevamwe vake, but musi wakavasiya vakasvika achitonzaira se abuda kuenda kunofudza mombe. Vamwe vacho vamwe ndo pavakazoteera zvavo vakaona mombe dzingori dzega, mukomana hapo pakuda kutsvaga mukomana ndo pari kuona hei akanyudza ende asina kana kupfeka protection. naAmbuya vari busy kutoita bonde, kutoita lula zvavo, ndobuda kwakabva kwaita affair yaAmbuya nemukwasha kuti vachinge vachisangana pabonde saizvozvi. So nyaya yekunzi yakatotenderera, vakazobvunzwa zvikanzi no uyu makuru wani kutaura atezvara vakura vachagona kunyatsondifadza, plus mukwasha ndaingomuchiva nezvandainzwa zvaitaurwa nemwana wangu kana nevakawanda. So ndaida kuita kumbomunzwa mukwasha wachingoti ndandabatwawo neruchiva. So nyaya iyi iri tricky, vanogona vachingotaura mashoko ekuzvidefenda. So tell us what do you think in the comment section, kuti chii chingakonzeresa kana macircumstances aunofungawo kuti angakonzerese kuti Ambuya nemukwasha vazosvika pakurara vese. Chii chinenge chambonyatsoitika, ruchiva chete here kana kuti pane zvimwewo? So tell us what do you think in the comment section. Thanks for watching. Kana unewo nyaya yawakanzwa kana nyaya yakakushamisa ubva ngoti tipirawo tingodzochi vamwe the next video. Thanks for watching. ndobva ndatenda zvekare avo vasubscriber vaona this video vakasubscriber. Thank you very much for your support. Love you all. Good day.